Apa sih suka fokus suka apa sih nak? Kamu suri ada, kamu suri jangan. Yangu ini ni murume taitenga tesefuji. Taurizai. Ini ni murume taitenga tesefuji. Ini ndakaisa 900. Uyu murume akaisa 400. Takati pa mari yedu tikawana profit. Tichabvisa mari munhu wese achatora mari yake akaita sei yakaisa pakutangisa business redu. Tawatawira. Sakutenga kwatikaita foji, takatenga foji kutanga. Ndova yaenda ku flow. Kufunga ndiye akaenda nayo murume. Ndakapamba nayo. Sezvo foji apandaitenga kutenga kwataita taisa kumba kwake. Kumba kwedu sisi kuno chipostora pabvumira foji. Saka ndaisa kumba kwake murume. Chipakati pekutenga foji akatanga kundiudza kuti pane murume anonzi Crichton kwataga ukagadza. Ataura kuti tsotsa murume wechi pana wefoji anokuti haazive njapanyadzi foji anobvira ari mafoji. Ndobva yabvandudza. Ndakati kana mafunga kuita izvo asi nini handingamborasika pakupakureta zvinhu saka toenda kuchikoro. Asi kana wafurika hapana chakaita. Tataenderera mberi. Kuenda kwatikaita kufoji yedu isusu tinofunga ngeti kuma 600 kg. Asi yakadonha pa weight yakadonha ni 180 kg. Saka donha. Foji yakatengwa but yakadonha pakutengwa. Pakaita pama kg. Murume wabadzoka ndikati kuti sikero asi yakafa. Nodonhedza mabhero akadaro. Ndo ndati alright rega chimboona next. Tataendesa imwe foji atikaendesa. Yakaendera mberi nokudonha makeji. Ndo ndaramba ndakati akandifonera ari kwarari. Ndonyaitika ndakati inini chidzoka ndakuda mari yangu. Tungowekerana pamari ningaita sei inenge yasara iwe. Ini ndotora mari yangu. Iwe woita mitsi dzako. Murume uyu akapezondifonera achiti ari kubva kwarari. Ari kuuya kumusha. Ndopakapezondifonera. Kufunga akaita 4 days asina kusvika. Kumba kumaranyi. Akadarikira akaenda kuchividze patezera rake. Foni yake akabvadzima musi woyo anobvira batika. Ndakatry 4 days foni isingabatiki. Dere ti4 ndakazofonwa nemadzimai acho achindibvunza kuti ko varume vangu vasvika here ko. Ndakati kuno havako. Ndapane nyaya sama, ndapane nyaya. Kuda pamakazonokweshera. Akatangira kukwesherana nyani pekuti murume uyu pakatsva imba yake akati ndomatsvira mari yese mumba imomo. Kuti pakati pekuti aifana kundipa mari. Chakakwanisa kuya nacho chete mavhocha. Ndakakwanisa ndada kutsanangura kuti mubate nhau yacho kusvika panyaya yake imba yake ite sei kusvike pakutsva. Tazvizo kuti imba yangu ira sei yatsva. Naida kutaura matsananguro mafambire. Saka pangapajeka zvapo kuti makazokwesherana akutaurira kuti imba yangu yatsva. Saka mari yadaifana kukupa yasvira mumba mupi? Yasvira mumba imomo. Ora kuti nyaya yaye kunzi yatsvaka imba ndokaita kuti sakwe mari yani. Yangu. Ndopakatanga kukwesherana. Ndopakatanga kukwesherana. Right. Chimwe chekutaura tifambe. Nyaya iripo ndeyekuti nyaya yedu yakatorwa nasabhukasi. Ndobva atienzanisa. Nokuti ini ndataura tawirirana nemurume kuti tigadzire nokuti aitaura zvinhu zvakashaika mumba make. Nokuti akati pakatsva fertilizer isu hatina kuiona. Dho harina kuonekwa pane vanhu vakasvika imba ichinzi yatsva harina kuonekwa. Nemubhedha wanga urimo ati handinamboona kana mapuranga ekuti ndinogutsikana kuti mubhedha wakatsva kana zvipikiri zvokuti dho rakatsva zvakadonha pasi hatina kuzviona. Saka takabva tawirirana kuti nhau iripo ndekuti isusu tichabatsirana tichabvisa $100 toenda kune vanhu vanogadzira nokuti wabiro sezvo iwe uri kutoona kuti expense yawabuda ita yawanda. Saka tichabatsirana. Murume akaramba kuti pamusha pagadziro zvakanokoma wangu aita varamba. Ndipo pakatora sabhugadzi akataiwa nhau iripo ndobva wabvunza murume akati saka iwe uri kugutsikana here kuti uno mari yechi? Murume akati inini ndokwanisa kuti ndimubhadhare mari yake. Saka zvandichaita ndezvoti kupera kwaJuly ndinenge ndamupa mari yake yese. Mari yedu yange iri 841 aifana kundipa akazondipa 800 ndopa mari yese akandipa pakasara 761. Saka zvivimbiso zvaindipa akati ari kuenda kuDarwin akuya nemwe mari hana kuya nayo. Takafamba kusvika muna July ndakaona nenguva yacho kuti asati kutsvaga mari yese ka1 ndobva ndadzoona sabhuku. Murume uyu akazodzoka ndofunga ini ndakazoenda kudande. Mukomana uyu chakandipa kuti ndizopa simba rekuti ndizouya kuno. Akafonera munhu wanga ndinaye. Taitenga mombe. Akafonera zvakanziona waiwa kutaura. Murume uyu akutondituma mombe. Kuno. Twanimira ndifoni. Ndofunga akafonera murume. Chakatanga kuvunza nchekuti ipapo younani. Kuna mishado kwado wato. Ndobva tindiri ndego.
zvakanzi right iwe ndakuwana mombe dzakasimba dzinoenda nemari yako akatadwa mombe dzema 200 tiri 2 saka zvakane murimo iwe chikwira gomo dzokere uchangodzoka siti kunotora mombe idzodzo ndobva vawirirana uyo murume haana kuziva kuti tiripo ndofunga asi akazonyumwa ndobva achifonera munhu wanga ndinaye anonzi Nejo Mukodzeri ndobva afona achimubvunza kuti muri kupi nacho ndo tiri kumba tiri kwagadzi sezvo mukomana ari kufamba nemota ari kuita zvekudrive ndanaona semunge nyaya yako yajeka pashinangu ari mukomana inini ndakasirwa nemba chikwereti unochiziva here chikwereti chonkomana isi ndandiri ndikuiziva ndakuramba kubhadhara mari yake asi kuti iye akaramba kupiwa hafu ma$20 ndakamuti inini kushanda kwandikuita inini sikuwana mari yakawanda ndikuwana $20 pawiki ndikushanda dhiri rangu 1 ndikuwana ma-20 ma-30 mukomana akaramba kuti ndidi kubhadhara ma$30 ma$20 ndingoda mari inotangira pa100 mberi takatawirirana nomukomana kuti chiita kuti 2 weeks pa2 weeks unofanira kunge uchibhadhara mari $100 chena musoro pari panada ndikubvunza wagona zvo wati ndakasvirwa nemba handiki nogona kusvirwa nemba muine mari kana kusvirwa nemba musina mari hauna kududza kuti mari yakasvira mupi wakangoti ndakapfirwa nemba chete pakumba musina mari enderera mberi takapfirwa nemba takatsiwa zvinhu zvese zvakasvira mumba ndakasara sina kana chinhu pamukaenda kuimba yatsva mukamboripota kumapurisa right anochira fertilizer anotooneka mukatomboionawo here kuti apa fertilizer chiri kupomukana nhasi apa chiri kumoto mudzi wacho zvakaoneka fertilizer inakuoneka right ipapo ndo panobvira mutsotsi wako manjive kuti ukarimuvha zvinezvo kuti ndipise ndiuraya exhibit manga mune mari vapurisa vakauya here vakatarisa vakaona kuti shuwa fertilizer chiro inomba zvikapruvwa nekuti mune fertilizer uye futi tichedzera ipapo tiri kunzwa kuti iwewe panokuramba kwokuzutiwa kuti ava reketigadzire akapisa zvimbate zvekupisewo zvine iwewe ukabva wata panapa paitiwe izvozvo wairambira dzei inini ndakataurawo nevamwe vangu mukoma wangu nehanzi dzangu ndakati ndomami ndakaita zvinhu kuno sisi vangu vari kuharara vakati vanouya kuno mukoma wangu akati sokugadzira zvinonetsa idzonoogadzira uzosara kuitwa zvimwe zvinhu aiwa kunonzi kuchenjera ukaona kuti ndingare mari inini mari haina kutsvira uku iwe wakabva kuharare uyai kufonera ukadzima foni ukapindira kuenda samunoka ukaenda uno mari imba yakazotsva uyu usati wampa mari uri kuti iwe ari kuramba ma2030 asi iwe wakafonera munhu wanga ainaye uchitotsvaga mombo uchida kubhadhara $400 saka tingangoswera tichitenderera wabvuma kuti mari yake unayo mukomana takumane uyabvuma kuti ane chikwereti chasara chete iwe tiudza kuti mari yakoda kubhadhara sei zvawabvuma inotaura mberi pedai inini mari izvo zvapano wanotokwanisa kuiwana mari yake yakakura ko mari yawada kutenga mombe handina mari yandada kutenga mombe handina kana mari yandada kutenga mombe iva vanhu vaitoti tisagiro vanhu ndovatotitsagiro vanhu munaija wadandotenga mombe kudandi tava ndatofona kuna vanhu vaitengesa mombe kudandi kokoivingirei handangana mari yandandambotenga mombe urumoyo asida kubuda pachena manzwa ashamwari yanga achitaura kuti aenda kuharare nepodya ndezvonzwa kuti makgs adona achidzika hadi kuende keji dzinodona zvinhu zvamapima kunozvonzwa kuti makgs adona oenda futi makgs adona nhasi unoyo watengesa wauya unoita 4 days wakachengeta mari yegurupu utikobva kuharare tete nhasi mangwana makutofonerana makutogowana mari ioramba wakachengeta mari nhasi mari yakunzi yatsva futi nhasi taakunzi ngatipingei mushe titi mari iyo idzoke kuti anzi mumba hamupingwe saka zvabuda pachena kuti iwo mari wabvuma kuti
une mari yake kuda mari weibhadhara ukatoona munhu atongopotera kwamambo aona kuti mari ngaibude haisi ndinouya $20 tikuda mari weiuye wati mari 760 nyore panopera 2 weeks kana tatadza kuti tinawakomana zvikonzo vari muno vanoenda basa rezviketura zvekunobata zvinhu kana mombe kana kubata mukoro kana chii panopera 2 weeks ita kuti mari iyoyo yeibhadharwe muno mudare $700 zvetibida zvotopera gani usaino pamusoro changamire vati mumhangariro abhadhare $761 kuna kamota musi wa 6 September nyaya yapera enda munosaina kuna secretary